mukadzi wacho wenyembori makatora mukadzi wauyu iyo munomanga roti makanyenge mukadzi wemunhu ndiwamakanyenga roti akati handisiri kumurume akati handisisiri kumurume ba asi makanyenga ndakadana naye mukanyenga matauro kuti handisichavi murume mazwa uye wati ndiri murume wacho mamukwataura mukadzi ndewako here mukadzi ndewako taurira uye asi anozviziva mukadzi ndewako Mudare erezve kutaura taura wekutadzi mukadzi ndewangu mukadzi ndewangu mukadzi wawakanyenga iwo wabvume kuti ndakanyenga murume wacho ngouyu wazwa ndazwa wakanyenga mukadzi uyu mukadzi wacho handisi kuziva handisindi naye apo wakazoisawo hako vatogare pakasiyana siyana vangatori naye amira unogone kuite dzimba dzakasiyana siyana ndogone kuite mukadzi unogare kwachapema ndokumbirawo sabhuku chapema ndigareyo nemhuri yangu kwakuite musha ikweyo kundada umwe uno kundada umwe kumapurasi zvekwari atinga chakubvunzi wataure zvakanaka kuti ndakanyenga ndo mhosva yorupuwa ndi uyo kuzokanyenge mukadzi wangu unodeiwo pakunyengwa kwakaita mukadzi wako ndi uyu inini ndoda kuti ndingowipinisira uyu murume iwe chikunya iwewe takatomboda kutombokutsvaga tauya kunya gunduko mwana wako iwe mumusikana imwe mvana so akapa testimony yekuti iwewe wadanana nemukadzi waafara iwe fara uyu ndiye wakatotibata iwe taitotokubata manhero acho tangatati pamusoro echangamire wangu mambo uyu tanga ndakumubvunza uyu waite zvakanaka wagure nyaya yekuti ndakanyenga zvekuti handisaiziva izvo hatati hazvina kana chekuita ba iwe unodei kunyengwa kwakaita mukadzi wako ndi uyu iwe waane mhosva kwamairipisana ngepi kwamairipisana ngepi iwo kwawakutaura iwo tati kunyengwa kwakaita mukadzi wako ndichikunya unode chinyi ne mumbe nati ne dozveka ayo ai mumbe nati ne nemukadzi wacho Order. Ndio religion ya mwana tumbisana basi. Tikandiona kuti apa ari kufariswa maningi iyo line yacho out. Sindewo chikunya une mhosva yakunyenge mukadzi wemunhu uyu unotorerwe ng'ombe nhatu toteere mutemo wotitenderi pakuti mukadzi akanyengwa unopisirwe pfuma ng'ombe nhatu unoti mukadzi anyengwa unopisirwe ng'ombe imweyo yemhoo kana ichichi mhoo munozoiti ng'ombe hati handizvoerana mai mo uyu mukadzi wanyemwa tati akarekerekaekazi ng'ombe nhatu ng'ombe shanu zvimutemo zvakarambwa izvezvo ngokuti amwe akutorere pfuma ndizvo zvakarambwa mhou nembudzi mbudzi ngeidari kuti zvatikona hatina chitimbuzvarapo wasiwere chikunya upise ng'ombe imwe mo nembudzi wasiwere tutsira padzimba kuti achikunya anyatsopa zvaro kuti ndirude uripirwa inyari mumhouyo asi ati ndirude mhou iyoyo nemukadzi
aiwazve ine kutanga ari pamukadzi aine chigara nekumba kwavo inga imwe takuitara ngeimwe nzira tiri panyaya yekuripirwa mazvizwa here kuti mhou ndo zvinotaure mutemo imimi mazvizwa here musasimudze maoko mhou nembudzi munozviona rini uri kumba kwavo ndine kumwe kutaura ndaida kuti pane maexpenses endakaita ekufambira kuya kuripota nyaya yangu kunoku nekumangara kwendakaita nekutakura zvinhu zvemukadzi kuti zviende kumba kwavo nekundira ayo ndaisina uro ndaenda kuti ndimubate because angarurama saka ndipane wei ndakashandisa kuti ndimubate saka maexpenses endakaita iwo nawo ndaida kuti handiripi figa yandakaita ndakashandisa 400 pamusha pavo paninapo pachibvuenya kubva kunyagundi ndaitakura zvinhu zvemukadzi ayo ndaimboendesa musha kwavo ndaita like separation mukadzi wanga atombotungamira kuti zari achitizanya ukasvika mukadzi ariyo kunana kumuchipanatezvara ukataudzana atinakwanisa kutaudzana ukandosvika utsvete zviro zvakaita kuti wakaramba kutaura neni kubva ndachizobata murume uyu kubva taenda tese ndichida kuratidza kuti ndiye wangu kwasha wei akaramba apa iye akaramba but atoti aurati ngatimbosiye zvakadaro saka zvinhu zvenendatakura inini ndo zvenditoa kuti maexpense onawo ndio anofanira kumabhadha mari ikumangara yawakaita uno ndio iri pamutemo iwe chikora mukadzi kuende kope chikoma hazvisi pamutemo iyi zviri pamutemo keto iwewe wakamangara kuti ukatonga wakatorwa ndiuyu iye akati ho ndakanyinga waiti handisi mukadzi munhu ndio zvinito munhu ukaro saka tamupe mhosva unopise mombe imwe yembudzi mari dzawakabhatara unomu asisa dzakwana vanhu wakabhatara $30 iri kubvunga bvunga watedzerese mari yacho $50 hapana wakwanisa kuikirema yekuti pana mari wetiri tokurema takaiona ine isivino wati musi wa 31 December ndiri kuya nemombe yemhou usazovere chiro chako nofaka warwara chikunya naye nemombe yemhou yakanaka manakira aindoitawa mukadzi ndo manakira afanite munhu saka musi wa 31 December wodi woite izvozvo izvo usazororwe koti ukatichikota koti $40 warasirwa mari uye nemombe yako mazuva nei kwakuchipa iwo akati yacho akabvacho kwakuchipa ko asi mari yawataure mangwana yanga iwe kuna mama yakasara ndiwanzwa then iwo kana uyaunzawo mari uyo wakabatawo mari iwo musone 31 December yemaexpenses awo ekumangara kwaita iwo marangi
kana munhu waidirwe mhosva teere mutemo wonekwa wanga wakwenda kuti ndakazoende kwana Tezvara ndichiti mukunda wenyu mubambo wawo inyu wa uyu zviri kunze kwedare andikuadvaise zviro zvakadarozvo kunozvukwa ikadaro kurashinyaya waitora chinyaya yako ainge irikurashika aikurasaniwa. Alright, 31 December separate kuti sumuka yena tapota atidi kutera iva chikusi imazona before 31 December titaurire sumuka yena Chikabvumba MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Chikabvumba MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Chikabvumba MTV tinodzifamira.